Right. Nasi mukoti muno mune order. Wakamboona dzinonzi mhenya dzevasikana. Ndofunga mhosva dzavo ndedzokutora varume vanhu chete. After court ndikutotora one. Kwanditi mbudzi inodya paikasungirwa. Pamabhebhi ndine tachika ndinopedza. Ona. Imi vasikana imi makanaka. Ndosinzwa ichinzi vasikana panofamba one akanaka, one akashata, but imi mbozvo kuti ndimi munoimbwa muchinzi munogeza nemoto. Ende hapana kana anopisirana nemishuwo. ndogona kutongotengesa uniform yangu iyi. Ndoya zvangu kubasa nesivi. Ko inodhura kai? Ndosaka usingambobva wakaiona iri mubhero. Ngatirove tsuma pint tipinde mucourt. Aye wajudge vari hot rasta vakabatwa vachismuggle stuff rasta vakatobatwa vari kujamka Gande kuchikurubi, gande kuchikurubi. Judge vari kudipisa. Gande kuchikurubi, gande kuchikurubi. Lawyer rake ramunyudzisa. Gande kuchikurubi, gande kuchikurubi. Judge vari kudipisa. Gande kuchikurubi, gande kuchikurubi. Lawyer rake ramunyudzisa. All right. You may be seated. Mabridge, nasi ndine interview as one of the best judges munyika muno. Ari kupiko dara? Oh, okay. Regai ndingoita case inoi and then tozoita handitika. Mabridge, makeup boy. All right. All right. Regai tingoti gaga. The state versus Martha and Ruth. The two are being accused of leaking each other's private parts and recording it on camera. What do you mean? Kunanjani Jeff? Kunanjana? Panodanana. What the fuck? Vakadzi tinoziva vachiita zvemakuwa noti zvekudanana izvi. This is very peculiar. It's not like we're in love. We were just having fun. Chef, vanhu vanofanira kukandwa mukati mana. Vashora Mwari. Having fun kuita sei? That's nonsense. Matanga, I am the judge in this court. Kwaiwa chichakubhowa chi? Ndiongo chinanzwa here. Dai vakananzwa inini pasina problem. I don't see any crime that we committed up. What we did was purely consensual. It was our choice and clearly we enjoyed ourselves. Yeah. The video leaked and that's not our problem because it wasn't meant for public consumption. The person who leaked the video should be the one under motion. Iwe, in this country amuitwe zvechingito wazvinzwa. Saka murelationship macho iwewe ndiwe murume handiti. Nokuti ndiwe unoda kutaurisa. There is nothing different between me and you. I'm only a notch better than you because I do both. Okay. This is what we'll do. We are going to take a break because nyaya iyi inotoda recess. All right.
Vasikana ndipo mde muchimboita imbe. Enya zenya na varume. So icho ndo chimukadzi chacho icho. Icho ndo chibaba nekuti ndo chiri kunyanya kutaurisa. What you do both unenge uchiita sei? Vamatsanga both kusakura kunzungu nekunyimo kuita zvese kuvakomana nekuvasikana. Rega chef Matinyanya vati what the fuck. Ever since kubva zvavhura koti inoina hasati ndambowanzwa vachiti what the fuck. Saka unogona kutoroorwa wohura neumwe mukadzi wotosikirwa nemurume wako nechikomba chechikadzi. Ndo mafingiri fongoro chaiwa. All right. Okay. I'm not going to waste any time because I have an interview. This case is very unique. In all my time as a judge, I've never come across such a queer case. So this is what we're going to do. Since you guys like having fun with fellow women, I am going to send you to remand so that I can deliberate. Anditi, mozombo imimi pacheshe. Anditika. But Maria built nayo. Why should we go to remand? I'm a law student and I know that bail is a constitutional right. I am a law professional. Urgunzwa. Imimi muchaenda ku remand, where you can have fun with fellow women. Court dismissed. I have rights. Maraisi iwo ndo ari kuita kuti mudanane kaisi varume tiripo. Mabrijo, we want it to make up. I have to look presentable. Sorry. Dara, my questions are kuvunza acho ari kupi. Mina tomuti mumawana tono. Kunokuziva mimi my journalist. Amutembeke. No, it's okay. Yes. All right. Because shone kwa nevakuru kaizvo. Yeah, ndizvo. Ilive. Yeah, ilive. Okay. Yes. Kuri kutsvaga iko kumashure kwangu iwe Matsanga? Bodyguard kashefu. Amusati mamboona papa mukuru pavanenge vari parali. Kune mashure kune polisi. Zvinonyatsobuda bho manje. Yeah, inoita sure. Yeah. Inonyatsobuda. Ko manje smell yemusombodi haibude here. Judge Matinyanya. Smell haibude pakamera. Yes. Koyo kutsvaga iwo futi. Vanimi munoda zvinhu mane. Chindoda kuoneka unga kumaraini. Yeah, it's okay. Ngamire zvake ipapo inobuda futi. Anditi. What judicial chi? Judicial capture. Ina handizvisive izvozvo. Ndane makore akawanda zvakanyanya ndichitonga inini and ndinotonga zvakanaka, and that's all I can say about judicial capture. All right. Asi, do you know what judicial capture is? Naidara. Hantu wambondibvunza izvozvo futi. Ndosaka ndiri kuti bvunza mibvunzo iri pabepa ratabvumirana kanai. Okay. All right. What is judicial capture? Judicial capture is when the law is in safe hands. Mm-hmm. Like in my court, ndinotonga zviri very fair, and I am the way, the truth, and the life. No one gets justice except through me. To capture is to hold. Saka ndakachibata kuti dzvi.
Yeah, and that's all I can say about judicial capture. All right. Okay. Well, let me explain to you what judicial capture is so that we can be on the same page. Judicial capture is a situation where the courts have lost their independence. Do you think your court has lost its independence? No. Our courts support independence. Yes, our courts are very independent. You know, this is why you see me kuma state functions, kuma rallies. Even the Mucourt vakatonditengera imba because I'm patriotic and I respect independence. Yes, I respect the country and Mucourt and yeah. So your court is captured? Yes. The court is captured. It's in very safe hands. Wambondibvunza mubvunzo uyu ndosaka ndati tirambe tichibvunzana zviri pabepa riya rawambondipa. Okay. Well, let me just continue. All right. Zvinonzi imimi munosunga veopposition vavatongera chitororo asi vemusangano munovasiya vachienda. Is it true? Atongwa zvechitororo ndiani? Iwe bvunza zviri papepa. Inini ndinotonga zviri fair. Handiti? Ndozvandandichitaura kuti ngatingobvunzana zviri papepa. Otherwise this interview is coming to an end. Okay. Sorry. Okay. Let me continue. My last question. Zvinonzi izvo koti yenyu is the most corrupt pasipana person. Is it true? Iwe ndozviri pabepa here izvozvo. Gande kuchikurubi, gande kuchikurubi. Judge vari kudhipisa. Gande kuchikurubi, gande kuchikurubi. Lawyer rake ramunyudzisa. Gande kuchikurubi, gande kuchikurubi. Judge vari kudhipisa. Gande kuchikurubi.